Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2 63774872063. Mchireko tukita vatari veSly Media TV pano tinokupa nyaya dzakasiyana-siyana. Nyaya dzamunoona pamasocial media dzimwe dzacho isusu seSly Media TV tinodzifambira kuti tikuudzei kuti chii chakatora nzvimbo, tinosvika kwazvinenge zvaitika kuti tibate chokwadi kwete kunzwa zvemakuhwa. Zita ndinonzi Simba raShokwazvidza. Nhasi uno ndiri kunzvimbo yeWedza kuChigondo pamusha waMunyoro pakaitika nyaya iyi pane mwana anonzi Mavis Mada akasangana nedambudziko iri kurohwa nevamwe vasikana vezera rake asika. Nhasi uno wandigere naye ndi gogo vaigara naMavis Mada uyu musikana wechidiki akasangana nedambudziko raakasangana naro. Regai ndinzwe kuti gogo vatitsanangurire kuti zvakafamba sei. Gogo makadi zvei? Makadi henyu. Ndinoda kuti mukwazise vatariri vese veSly Media TV uye muudze kuti pamusha patiri panapa ndepekwani. Pamusha patiri panapa ndepekwaMunyoro. Okay. Gogo ndanzwa muchiti imimi ndimakagara naMavis uyu. Nyaya iyi yakaitika sei gogo? Nyaya iyi yakaitika ndaenda kumusangano wedu wasabhuku wedu waMunyoro kana kuti mupfuuri. Ndobva ndaona mwana wangu atorwa aine kamwana aka kadiki kane makore mangani? Kamwana aka kane 2 years. Akatorwa vese? Vakamutora vese. Ndobva vaenda naye. Ndobva kasara kachichema. Hanzvadzi yacho ndoya nyakutora nyakuuya nekamwana aka. Vauya nako zvakanzi ambuya takuigirai mwana ari kungochema. Ndashaya kuti mukoma wacho aenda kuti iye vakakira muzukuru wangu mumba make. Asi izvozvo zvakandibata. Handimbodi kunyeba ndikatoenda ndaenda toti ndakutongofira hangu mudondo. Ndopaipa mhanya pfungwa dzangu inini ndikati aiwa muzukuru wangu zvaarova ndochingofira hangu mudondo. Imi mamaziva kuti aende peri muzukuru? Aiwa handina kuziva. Imi pfungwa dzenyu dzakaenda kuti chii chaitika kwaari? Ndikuti pfungwa dzenyu makafunga kuti chii chaitika kwaari? Ndakati pamwe apondwa muzukuru wangu. Mai apo avapo vari Harare kwavari kushanda. Ndikati naimi kwakungoti tsakata muzukuru andiwo anyatsoti ambuya ndaakuenda. Haana kuoneka? Aiwa ambuya chiendai kumusangano ini ndisare pano. Ndopa akambouya kuzotorwa apo ini handipo ndiri kumusangano. Ndozobvunza ndikati ko ari kupiko? Handinanga nditaurire kuti ari kwakati kana kusvika 3 o'clock muzukuru wangu atorwa kuma 10 kusvika 10 makuzeni kusvika 3 o'clock. Ndakanzwa kubatikana handimbodi kunyeba. Imakazomuona nguwai? Makamuona pamakamuona chii chamakaona paari? Ndakaona aine blood rarisingaite. Vatosumudza zvavo. Ndosvikokanda apa pakamira kana imotikari kana chii apa. Vakauya naye? Vakauya naye. Akashama kudaro? Akashama kudaro. Hembe dzacho kwanzi dzaendeka? Dzabharwa. Dzabharwa. Nevasikana akabharwa hembe dzemuzukuru wangu. Vakauya naye akashama? Vakauya naye akashama. Iye kutaridzika kwake anga akaita sei? Aikwanisa here kufamba? Ainga asingagoni.
muzukuru wangu anga asingagoni kufamba ndaitoite wokubata ndabata ndikati Mevi ndiri kuita sei ndikanzi mbuya kunyangwe dai ndikafa mbuya muchandisumudza munondiendesa kwandadi kwandaponderwa. Iye akataura here kuti chii changa chaitika changa chaita kuti iye aro vamupirowe kudaro? Vantu vangopomera kuti azoti ati varova zvavo. Ukaona munhu odirwa ipapo ndo pakadidzimba. Ukaona munhu odirwa mabhaketi 3 emvura. Mabhaketi ekuti anga afenda semunhu asina kupfeka. Inyaya isingaiti. Imimi gogo muchiona nyaya muchitarisa imimi yakakubatai sei imimi semuzukuru wamanga muchigara naye? Yakandibatisisa zvakasimbarara nekuti muzukuru anga achingosofamba achindibikira ndichidya ndakagara kudai zvese achiita ega. Ambuya handidi kuti muite basa gara yenyu ozotugubhutu ndeti kwangotwa ndiri kuchera mvura iye anenge aine mugomo wake uyo uri panze wegirini ndo anocheresa mvura. Inini ndinondoenda kuchera mvura semunhu asingagoni kufamba ndouya iwe ozendachera kairi netugubhutu aka nekaka ako nekako ndofamba iwe gutswa mbichana nzvimbo iripo kukamina ndombomira kufema iye ndiye aiita zvese aikubatsirai basa. Makatanga kugara naye rini? Muzukuru uyu ndakatanga kugara naye ari makore awanda. Muzukuru uyu ECD AB kusvika atange grade 1 kusvika apedze form 4 muchigara naye mamugere sei? Ndakagara naye zvakanaka zvakasununguka kana vanhu vavaitoti ingabhuya vari kuchengetwa. Vanhu vese vemusha vanotomurumbidza kuti ingabhuya vanga vachichengetwa. Anga ari munhu akaita sei mimi? Anga ari munhu wangu anga akanaka zvekunaka zviya izvi nditoti naiwe Mevi uchazondichengeta kusvika unditengero dhirezi rakanaka. Nai Mevi uchanditengerawo dhirezi rakanaka here Mevi? Isikanzi ambuya zvese ndinokuitira ini kuti ndini muzukuru wenyu anga wamamuchichengetana naye. Zvino izvi zvobva zvauya kuponderwa mumba vakapfiga dhoi. Zvishuviro zvenyu zvemwoyo gogo takatarisana nenyaya iyi yakaitika kumuzukuru wenyu chamuruda kuti chiitwe kune vakaita mhosva kune ivo vacho kuna iye Mevi kuti upenyu hwake hudzokedzane aite munhu kwaye ndezvipi? Upenyu hwangu ndaida kuti hangu muzukuru wangu aite zvakanaka. Kubika ndichiri kushingairawo ndogona kusana zviitira hangu ndega asi chandiri kuda zvangu kuti aitwirwe ndechekuti agadzirwe asununguke mwoyo wake. Aiwa zvakanaka. Aiwa ndinotenda gogo nenguva yamatipa uyezve nekutiudza kuti nyaya iyi yakafamba sei. Asi vanhu ava mune ukama here navo vandakaita zvinhu? Vazukuru vachipindirana zvisingaite zvekutoti tatisingadi kuti zvidirwe jecha. Apa manje zvazvaita izvi zvazvaita izvi ndo zvazvondigumbura. Aiwa tinotenda gogo nenguva yamatipa yekuti mukurukure nesu muburitse zviri pakati pemwoyo wenyu. Ndinovimbawo veruzhinji vari kukuonai vachinzwawo zviri kukunetsai nemaererano nenyaya iyi uyezve varipo vari kutorawo matanho. Tinoziva kuti vese vanogona kubatsirana kuti zvifambe zvakanaka. Ndingatenda hangu
nekusingaperi nekuti ponderwa yakaitwa muzukuru wangu iri kundibata zvekuti ndiri kutotadza kurara nekubatikana. Ukaona ndo kubata gotsi kudai ndichikumutsa uchikutuka, ndokubata gotsi uchikutuka, kuti ndizive kuti mainyarova zvakanyadiko zvamuri kundipondera muzukuru wangu zvakadaro. Wangu mwana womuvana wangu chaiye. Aiwa, ndakabatikana, handimbodi kunyeba, handidi kunyeba. Asi izvozvi ndakuona iso ndofungidza kuti pamwe ndichasarawo ndikadzorawo mwoyo wangu kuti chokwadi mevhi wangu uya atozotorwawo akaenda kwaakaenda, vakamusunungurawo vakamurapisa akave neutano wakati putu. Ndizvozvo ndiwo shuviro yedu tese. Mukaona tauya kudai zvinenge zvatibatawo isusu tinenge tichida kuti tisvike pazvakaitikira tibve tanzwa kuti zvakafamba sei. Ndizvo saka maona tasvika nenguva dzino dzatafamba dzeusiku tikungoti tikwanise kuita kuti tizive kuti zvakafamba sei. Kana nguva yakasvika mapurisa ndakatini tichiona dai tichibva nepapa ndakatini handisati ndambozviona, asi ini ndakanzwa kutya chaiko chaiko, ndakanzwa kutya. Tinotenda gogo nenguva yamatipa. Aiwa, kana neni ndotenda hangu vanangu nenguva yamandiitira izvi ndakatamba zvisingaite, asi ndasunungukawo mwoyo ndichiona vanhu vandisingazivi vachipinda mukati medariro rangu rekwamunyoro. Aiwa, kana neni ndinofanira kutenda zvakadaro nekusingaperi. Maybe gogo tisati tapedza ido, mune mashoko ekurudziro kuvana vachangokura vanoda kuita zviito zvakaita seizvi kuti vararame upenyu hwakanaka. Kurudziro yenyu ndeipi? Imimi ndinonzwa kuti makakura kare, mune marererwo amakaita ekuti asingatenderi kuti vanhu vaite zveviolence. Imimiwo mashoko enyu kune vana vari kuyaruka ndiapi? Ini mashoko angu handaida kuti ndipinde mukati medariro rangu. Ndaida vana vangu kuti ndigare navo zvakanaka. Handisati ndambovarova, ndasina mbovadi, ndakagara navo zvakanaka zvisina kana pfutsek. Iti vana kana ivo vakomana vangu, kana ivo vakomana vechidiki vezera remukomana akamira pa, mukamubvunza kuti atete ava vati vambokukwidza mbama here, munzwa achiti ai tete havadaro, vanotitengeta sevazukuru vavo. Zvakana udzai vakakutarisaiko zvino vechidiki vari kukura kuti vakuridze vakwanise kurerawo mhuri dzavo dzavachazoita. Murerero amunoita imi nemarerero amakaita, vaudzei vakakuona izvozvo. Aine vakomana ava handikwanise nekuti ndiri kunzwa kudzimbikana mwoyo wangu, asi vakomana ava ndachida kuti vakure zvakanaka zvisingaite, vachinyatsozivawo kuti ava nditete vedu, hanzvadzi yababa vedu, tofanira kuvachengeta vari vedu. Aiwa, tinotenda gogo, mmeita basa nenguva yamatipa. Kana neni ndotenda. Ini ndinoitwa Baba Mafunda we-United Methodist Church. We really got concerned nenyaya iyi yatenderera, so we had to find the way kusvika pano pamusha pamai Mavis. We are concerned as a Christian family. We are concerned about the protection of the girl child. We are concerned about justice and fairness. So
zvaita kuti tifambe nousiku titsvage nzira musango rese kusvika tisvike nokuda kwemwana uyu. So tiri kungokumbirisa kune vese vari kuona chinhu ichi, haisi nyaya yekungoona tongotarisa. It's about action. We need to act, and let's learn as Zimbabweans kuti tinoda kuprotecta mhuri dzedu, and iwe neni tikaona zvinhu zvakadai zvichiitika, if you keep quiet, you have committed a worse of crime than the perpetrator. Tinoshuvira kuti maZimbabweans tibatane, tiprotecte vana vedu. We have got a legacy to pass on. Tiri vanhu chinonzi ubuntu. I am because you are because I am. Isu takakura tichiitwa inonzi community parenting. Mai vese munhu mukuru musha matinogara ndi mai wako, baba wese, murume wese munhu mukuru ndi baba wako. So I'm appealing to every member of the society, izvi hazvifaniri kudzokororwa izvi, because tese tine maziso ekuona, tine nzeve dzekunzwa matinogara, hazvifaniri kuita just pass and go. Ngatibatsiranei vana vedu vachengeteke. Toda kutenda vanhu vese vari kuedza nepavanogona napo, wasvika kuno kumba vari kuedza rutivi rwese, vari kutumidzira tumarire zvakadaro. Asi chikuru chazvose iprotection yemwana uyu kuti achengeteke. Nevazhinji vamwe vakatoitika zvisina kutaurwa, tingada kuti zvivamotivhete kuti vamhangare nyaya dzavo, even dzakaitika kare dzisina padzakasungwa ndadzimangarwe, zvibude, justice iitike, justice take its course, and hopefully that will protect vana vedu nemhuri dzedu. Thank you very much. Tine urombo kwazvo, ende tikurwadza kuti mwana uyu she is traumatized beyond description, beyond imagination. Asi zvakadarozvo anodeserve our sympathy and our protection as Zimbabweans, as families, as people. So tinokutendai, and we hope justice will take its course. Thank you very much, and God bless. Ndaitawo mukana wekusangana na mai vaMevi patasvika kumusha kwavo kuchigondo kuwedza. Regai tinzwe naivo kuti nyaya iyi samama yakavabata sei, yakasvika kwavari sei, uyezve chii chakaitika vachiwana nyaya iyi yekurohwa nekushungurudzwa kwemwanasikana wavo. Sanganai nevatariri veSLAM Media TV, mubve mataura kuti yakasvika kwamuri sei nyaya iyi. Makadi zvenyu vateereri, inini ndinoitwa Sebia Muchenjekwa, ndiri amai vaMavis Mada. Chakaitika ndechekuti Mavis inini handigari naye. Mavis anogara nambuya vake nevaning'ina vake vairi. Saka chakaitika inini ndakanhingirikina, ndakambenge ndanzwa chinzi Mavis ari kunetsana nemukadzi anoshanda kwasekuru venyu. Saka ndazvinzwa, mukadzi uya pane paakambotanga kundisira zvake mameseji achindituka. Saka ini semunhu mukuru ndakangoita sei zvangu, ndakangonyarara. Ndoma ndazoti ndisisina hasha, ndikachiregedza enda sei ndimubvunze. Ndopa ndakamufonera ndichimubvunze, ndichida kumubvunza kuti ko muri kugara sei kumba ikoko. Pakaita 2 missed calls asina kudaira. Chitiri ndo pakazodisira please call ndafona. Muri sei amaitino? Zvikanzi ini ndiri right. Ndikati kuri sei kumba amaitino ndokumbira kuti mundudze kuti chii chiri kuitika kumba ikoko. Ndiri kuzwa kuti muri kugara muchishungurudzana naMavis. Musandishungurudzira mwana wangu, kana aine chaatadza muudzei. Ndiudzei inini mai vake. Vakati ivo ndipo vakanditi mai Mevi handikunyeberei nhasi Mevi ndaita sei ndarova. Ndikati magomurova muchimuroverei? Zvikanzi nhasi ndamurova. Inini handina kufunga kuti kurova kumurovero wakazobuda wakukandwa pavhidhiyo yakakandwa pasocial media. Ndakangofunga kuti kurova kwekungorovawo mwana. Saka ndadaro ndakabva ndikati aiwa maitine musina right yekurova mwana wangu. Ndazama kuti ndichifonera mwana akanga asisakwanisi kuita sei kudaira foni, because anga asagoni kumuka, asagoni kana kufamba. Saka zvadaro ndakazoramba ndichifona. Muning'ina waMevi ndiye akazodaira foni akati mama sisi Mevi vakarara. Ndikati vakarara hanzi. Zvikanzi varohwa nana Chido naLiri naRudo Manjere namaitino namaiRosi. Ndikati
hanzi zvadi zvikanzi mwana Tracy haana chaaiziva akangoti hameno. Saka ini ndakanga ndazoti ndikati alright. Ipa Mavis phone wacho Mavis akanga asingakwanisi kana kutaura that Thursday that day. Mavis ndakafona ndikati ndakanga ndakutoshungurudzika kuti anokuradza kudaira phone sei. Ndova ndataura kwaHarare kuti mwana wangu anzi arohwa kumba. Makusani eFriday ndakafona Mavis asiri kukwanisa kudaira phone. Ndikaswera ndichifona Mavis asiri kukwanisa kudaira phone. Ndakazofona kunext door ndakubvunza nai vedu mwana wangu ari sei, ndidaidzirewo mai vangu ndizoti mwana ari sei. Ndova vazodaidzwa mai vangu ndopandakataura namai, vamai vakati mwana haasi kugona, ndarara ndichipindura mwana akakuvara. Saka Mavis akazoita mukana wekuti akatora foto akanditumira foto musana wakarohwa nemakumbo negumbo rakazvimba. Akati mama, ndikati enda kuchigondo unomhangara kupolisi. Akati mama haasi kukwanisa kufamba. Ndikati aiwa tsanzira mwana wangu ende unomhangara nguva ichiripo. Akati mama handisi kukwanisa. Saka ini ndakanga ndisingakwanisiwo kuti vanhu vari kungofunga kuti kurohwa chete. Vakati unozoenda kana mwana kuti asi akugona kufamba. Masikati eFriday ndakazobona kuti mai Mevi muriko henyu ikoko hamusi kuziva zviri kuno. Mwana akazvimba. Mwana haasi kugona kuti asi kufamba kana kumuka, paagara paarara pari kungosara ririwo pachete. Ndopa ndakazokuti ndichigadzirira kuti ndiuye kuno kumusha that day Friday. Anga masikati ende ndaisazowana transport yekuti ndisvike kumba, ndaigumira murodhi. Ndaizorara murodhi. Saka ndakamba ndaningirikira. Ndafuma ndichiuya Saturday ndakamba ndati regadza nditase ndiende ndimva namuti Mevi uya tisangane kuwedza kupolisi. Mavis akauya but Mavis nenyaya yekuti anga asina simba, asiri kugona kufamba. Mavis akanonoka kusvika kurodhi akaona transport yapera. Akazofambawo zvake nevakanga vachimubatsira murodhi. Ndikaona akarara pamurodhi kusanganai ari pasi pemuti. Ndikamutakura ndikadzoka naye. Yanga iSaturday. Sunday handina kukwanisa, ndakati regadza tibvunze vana because vanhu vakarohwa mwana kuti chii chakaitika. Ndakaenda kwaSabhuku ndikanoudza Sabhuku vakati nyaya iyi handikwanisi kuti ndiitaure, inyaya yepolisi. Ndikati sekuru ndanichikumbira kuti nyaya iyi tiitaure because ine hukama mukati ende ini ndinzwisise kuti chii chakaitika kuti mwana azosvika kupakurohwa kudaro. Saka Mavis sekuru vakambva vazobvuma Sabhuku ndisekuru vangu. Ndobva vazobvuma vakati alright ngatiitaurei as a family. Saka nyaya yakazongodaidzirwa sevillage assembly. Ndobva yangonzi taurwe. Ndobva ndati ndinyorere tsamba yekuti ndigone kuenda kumberi because ndogona kunondidzokera muenda village assembly. Ndakabva ndaenda kuclinic yaAmandi nemwana. Kusvika kuclinic vakati mai Mevi mama anonoka nemwana sei. Ndikati inini munongoziva kuti handigari nevana ava. Saka ndakaendawo kumapurisa. Mapurisa ndikasvika vakati kunoku nhasi inini ndiri kurwara, ndiri ndega futi, handisi kukwanisa kuti ndiite nyaya iyi. Imimi ndairi nyaya kuwedza. Ndakaenda nenyaya yekuwedza kupolisi. Inini ndasingazive kuti nyaya yakakandwa pasocial media. Ende pakuti ndakazoti ndaningirikina ndasvika kunoku ndopandakazonzwa sekuru achiti mai Mevi pane mavhidhiyo ari kutenderera. Turu nevamwe vanhu vemunomuraini vakanudza kuti mai Mevi pane mavhidhiyo emwana wenyu atakaratidzwa asi ane mushando wekwasekuru venyu. Saka Sabhuku vakandibatsira vakati tiri kuda kuti mavhidhiyo aya kuti sei upiwe. Asi inini nekusazivawo nekuti ndaendisipo vana vechikoro, vana Chido naLili naRudo vakanga vaine mavhidhiyo aya. Vaifamba vachiratidza vanhu mavhidhiyo. Chido akaenda kuchikoro kuSt Margaret akanoratidza vanhu mavhidhiyo akati mavhidhiyo atakaita sei Mevi takamurova honai. Ende Chido aifamba achisendera vanhu, akatosendera Loveness Mujiri mavhidhiyo iwayo anodzidza kwaChitida. Vakanga uyo mai Tino vakanga vachiratidzawo vachifamba vachiratidzawo vanhu muno muraini. Saka chakazoitika ndechekuti vana vechikora vakazokanda chivhidhiyo pagroup
vakanda video pagrupu munongoziva kuti rine vanhu vakawanda. Ndo pakatanga vamwe vachitora vakutanga mumwe nomwe akukanda kwaanoda. Ndo kufamba kwakaita nyaya pasocial media. Saka ini ndaisatozviziva kuti nyaya pasocial media. Nezuro ndo pandakazofonerwa nepolisi zvikanzi tiri kuuya ikoko mwana tiri kuuya naye. Saka ndatogarawo ndo pandakazoona pane foto riri kungokomendwa nevanhu. Saka ine nyaya network handina kunge ndakwanisa kuti ndidownload foto iyi. Saka pandakangorona ndakazoti ndikati ndaona kablue ndikati foto iri rinofanira kunge riri raMavis. Ndo pandakabva ndazoona zvechokwadi foto nderaMavis. Vanhu ndopa vakatanga kundifonera vanondiziva vakati ko maMavis chii chakaitika tiri kuona foto remwana ari kurohwa. Inini ndakabatikana zvikuru, ndakashungurudzika nanhasi ndinoshungurudzika nekuti murerero wandinoita vana vangu unondirwadza. Dzaive shungu dzangu dzekuti ndikadai ndairera vana vangu ndiri pamwe chete navo, asi nekuda kwenhamo ndakasuduruka pavana vangu nekuti handina mutariri anonditarisa. Vana vangu baba vakafa 2 years ago now. Saka iye zvino izvi ndakanga ndati inini Mavis ndakambonge ndamuti aende kunoshanda, asi nenda wekuti mai vangu vakura, even kuti vapinde mumunda kuti vaite kana kuti vatakure mugomo havachakwanisi. Saka ndakati Mavis dzokera kumba kuna mbuya, plus mwana uyu ropa achiri mudiki kuti nditi ndinotsvagawo mari ndiinaye mudiki. Saka zvinhu zvinenge zvichindiremera. Saka pano ndichizoona kurohwa kwaitwa mwana wangu nekuona mavidhiyo, ina yangu mavidhiyo handikwanisi kuti ndione mavidhiyo iwayo because anondirwadza maroverwo akaitwa mwana wangu. Handione kuti mwana wangu kwai kuri kurohwa kwekuti aida kuponeswa, nekuti paakarohwa rutatu achidirwa mvura achifenda kusvika kuti mwana anobayiwa nechimuti asinganzwi kuti inini ndiri kupfekerwa chimuti kuzasi kwangu. Zvinhu zvakangoma, ndinengoda hangu kutenda Mwari kuti mwana wangu haana kufa, mupenyu. Asi nanhasi ndiri kushungurudzika zvakanyanya nezvakaitika pamwana wangu. Ndiri kushungurudzika zvakanyanyisa ende ndakabatikana. Ende chandinokuda kutenda ndechekuti ndakazokwanisa kuzvidzora. Handina wandakasvika ndichiputseke naye, handina wandakasvika ndichipopotera pamba pake. Ndakangosvika ndichizvidzora ndichiti Mwari aita sei? Mwari ngaandibatsire ndigone kurapisa mwana wangu. Vacho vane vana vakarohwa vakambenge vati aiwa mai Mavis tinokubatsirai kurapisa vana. Hapana kana akandibatsira. Mwana wangu ndakarapisa ndega kusvika pandiri nhasi. Mwana wangu ndaachingoita sei? Ndichirapisa ndega. But chaakunyanya kundinetsa ndechekuti mwana ari kuramba achibleed nekuti ari kupera simba. Ende ndatozoshamisiko ndakunzwa shoko richinzi pasocial media Mavis aiwa. Haana. Mavis ariko. Chake ari kurwadziwa chete nekuti ane maronda miri wese nemaspot ekuratidza kuti blood rake rakaklota nekurohwa. Ndo chimiro chiri pana Mavis ichocho right now. Simba mumajoini make omari kuti asati ranyatsooma. Ari kukwanisa kuti muri kukwanisa henyu kutaura aiwa kutaura kana kufamba iye zvino akufamba. Alright mama, ndoda kudzoka kumashure zvishoma. Muti makambofonerwa muchiti vainetsana na ndimai guru vainetsana navo vachikupopotera ivavo. Ndimushandiwo kwasekuru. Chii chainzi vari kunetsana nezvazvo? Ndingati chakaitika kuti vanzi vari kunetsana. Hanzvadzi yaMevi Traimo yakadanana nemukadzi wepasekuru, mushandi wepasekuru. Akufichi mushandi uyu ane murume wake. Iye vanobva vadanana naye. Mavis achibva kwaHarare kwaanga ari. Traimo akasvika akaudza Mavis kuti ndiri kudanana namai ava. Mai vaya vachibva vaudzawo Mavis kuti ndiri kudanana nahanzvadzi yako. Right, vadaro. Pakazoti mukadzi uyu akazobatwa nemurume wake kuti chii? Ndozvaari kuita. Mukadzi ndobva arohwa. Mukadzi arohwa akambobva ndobva aenda kumusha kwake. Aenda kumusha kwake mukadzi pakunodzoka manje
ndopaakaona kuti nenyadzi kuti adzoke pamba apa akati aiwa Mavis wewe ndiwo wandidzingisa pamba ati Mavis ndiwo wandidzingisa pamba ndopaakatanga kunetsana naMavi. Mavis sekuti munongoziva kuti hanzvadzi nehanzvadzi vanoudzana masikireti. Traimo anga akati kuna Mavi nditorewo foto aine mukadzi wemunhu. Saka uyu mukadzi uyu wemunhu paakati ngaakuda kunetsana naMavi vakuda kurwisana. Ndopakanzi naMavi imi musati hamusi kudanana nehanzvadzi yangu. Iri foto iri mafotos aya maidanana nehanzvadzi yangu. Mavis achiratidza murume wemukadzi uyu. Saka hanzvadzi yake yakagara yangoshungurudzika kubva ipapo. Yabva yagara yashungurudzika. Ndomba Traimo aenda kubasa kukaroi. Mukadzi waTraimowo akamba adanana nemurume wemukadzi wakadananawo nemurume wake. Saka vana vesi kuti vanga vakuchinjana vakadzi nevarume. Saka Mavi akamba azotaura kuti aiwa muri kuda sei muri kuchinjana vakadzi nevarume. Saka inini ndichizoona manje Traimo akandisira mameseji paWhatsApp akati momusi muri sei. Ndikati handiri bhoni. Ndobva ati zvikanzi momusi zviri kuita siMavi kunoku hazvina kunaka. siMavi vakarara kwasekuru baba aChido nana Chido. Ndikati ho. Ndati ho. Traimo akazoisa meseji akati mama sisi Mavi kunokumba havasi kubikira vana chikafu, havasi kupa vana chikafu chekutakura. Ende ndikati ndikuudzei sisi Mavi havasi kuwachira wana washeni plus hembe yemwana yakatodziwa nemombe. Momusi dai matoita plan matombouya henyu. Sisi Mavi havasi kutsiurika kuno. Ndikati alright. Mavi sachaita sei anotsiurika hanzvadzi yake kudaro. Hanzvadzi yake iri kudaro. Zvikanzi imi ndikatoti ndikuudze. Saka ndakabva ndatotaswa ndikati nyaya iyi kai ine kanenge kamakuhwa mukati. Traimo aziya sei kuti Mavis haasi kubika kumba iye ari kumba kwake. Traimo aziya sei kuti Mavis haasi kuita washeni iye ari kumba kwake. Iyi nyaya ine makuhwa mukati. Ndobva ndangonyarara. Imwe zvinobva kuna gogo. Zvandakaita manje ndakazofonera Tracy. Ndikati Tracy Mavi ari kubika here? Tracy akati Ndikati Tracy Mavi ari kuenda muri kuenda kuchikoro mawachirwa here Mindful akati Ndikati ko zvazvanzi Mavi haasi kubika vanhu zvikanzi akati zviri kubikira. Ndikati ko chikafu ari kukupa here chekuenda kuchikoro nacho zvikanzi ndobva ndanyarama ndangoona kuti nyaya ndeyegu. Right. Pasina 4 days ndopandozonzwa kuti ndozopandozotambira foni yekunzi Mavi aita sei arohwa. Saka inini kubva ndichingobva kwaHarare ndakangofunga kuti ndakangobva ndangoona kuti aiwa Traimo ndiye azoita sei akagadzira nyaya yekuti mwana wangu arohwe. Okay. Ko vamwe vasikana vekuchikora vanenge vanga varipo vanga vapindawo munyaya iyi. Vasikana vekuchikoro vakabva kumba vachitoti vari kuenda kuchikoro zvechokwadi. Vagumira kumugomo Mazenda pamba pasabhuku Zenda pamusoro apo. Pavakagumira through vanzi naVimbai Mike. Vasikana tiri kuda sei toda kurova Mavi. Saka vakangonzi iwe mwana tase anotaura kanyaya kake. Saka panyaya yacho yakanzi Mavis akaroverwa chaiyo. Mumwe Chida akati hanzi Mavi ndamurovera kuti wakandisa pagroup. Vanhu vakabvunza kuti wakaiswa pagroup wakapfeka here? Vanti wangosenzwa ndakapfeka. Liros akataura nyaya yakataurwa parufu rwamai vake kuti wakanzi wakatengesa chibage nekutengesa hembe dzamai vako zvakataurwa panhamo yamai vake. Iye nobva angoti ndiwe Mavi wakazvitaura asi panhamo zvaizoita sei zvataurika. Rudo Manjere ndobva ati ndakarovera Mavi kuti Mavi wanditi ndarara nemukomana pakabiwa gumbezi revashandi vekumusoro kwasekuru. Nyaya ichitaurwa yakataurwa muraini chinzi tadiwa tamuona achibva neuku kugoronga uku ndokwakawanikwa kuine gumbezi. Rudo akadzika akadaisawo makuseniseni kuma5 ndokwaive negumbezi. Saka vanhu ndobva vataura zvikanzi Rudo natadiwa vati mwanga uri Rudo nobva ati ndiMavis ndozvandamurovera. Mai Rose ndopa wakati ndarovera Mavi kuti ari kunditi inini ndadanana nababa Atino. Ende chiri chokwadi kuti vakadanana ende vakarara vese. Mai Tino ndobva vazoti Mavi akandinyepera kuti inini ndakadanana nehanzvadzi yake. Inini ndisina kudanana nehanzvadzi yake. Inini ipapo ndakapindura ndikati imi Mai Tino hamuna kudanana naTrai here pamusangano pane vanhu. Zvikanzi handina. Ndikati Mai Tino tenda musanyepa. Ndopa ndakaburitsa foto inini
maitino vakamira vainani vaina tribe ndobva vanhu vaise vatoriona ezepufu ndikati mungandiudzwa here kuti mamirire mukadzi wemunhu aya saka ndo nyaya dzinonzi dzakaroherwa Mavis. Alright, imimi henyu muchiona nyaya idzi, mimi semunhu akambogarawo munharaunda, iwo upenyu hwavo vasikana ava nemhuri idzi hwakambomira sei maererano nenyaya idzi dziri kuitika idzi? Mavis naLiros ndimbuya nemuzukuru, Mavis naChido ndimbuya nemuzukuru, Mavis naVimbai Mike ndivatete nemuroora. Okay. Vatorwa pandirudo naSandra ndo vatorwa ipapo. Okay. Zvinhu zvakaoma. Alright, nhasi ndanzwa kuti maswera muriko kupolisi. Nyaya yakamira sei izvezvi ichitarisa kupolisi, ivo vasungwa vari kutiwo chii, uyezve nyaya yacho yava papi mamiriro azvakaita? Right now isusu hatina kupuwa nguva yekuti titaure nevasungwa, hatina. Mapurisa vanga vachingoita zvinhu zvavo vega, saka isusu hatina nguva yatapuwa nevasungwa. Nguva yatangopuwa, nguva yatangopuwa ndeyekuti tanzi timboenda kuchipatara naMary achinotariswa, asi maresults inini havasati vandiudza kuti paatariswa maresults abuda achiti chii. Saka inini zvinezvi vanditi ndidzoke kunokumba ndisikotora hembe dzemwana dzakadamburwa dziri kudiwa kukoti plus green. Iye Mavis wacho mangwana aringa achidiwa hake kukoti ndamusiya ndozi kufamba kuri kunetsa. Okay. Makakwanisa kurikavha hembe dzacho dzese dzakadamburwa vakauya nadzo. Vakauya nadzo pavakauya naye ipapa? Okay. Iyewo condition yake imi muchiona, mune mafears here ezvimwe zvinhu zvinogona kunge zvakaitika kwaari zvamunongofungira imi semunhu wenyama, zvamunogona kuti ndofundira kufungidzira kuti mwana wangu akasvika pastage ichi, imimi semunhu wenyama? Mafears ndinawo. One, apa pandazonzwa chinzi akajokonywa nechimuti apa, handichaziva kuti chimuti ichi chakabaya kusvika papi. 2, miri wake une mavara ekuratidza kuti ane blood rakagwamba paari. 3, nemarovera aita shamhu, handisi kuziva kuti haana imwe injury here iri paari mukati. Izvezvi mati mawana here rumwe rubatsiro kubva kune vamwe vanhu vari kuda kubatsira, kana kuti vemunharaunda vari kuda kubatsirai kuti mukwanise kuti akwanise kuwana medication? Munharaunda handina rubatsiro rwandati ndawana. Ibvai matora mukana uno MaiMav kuti mubve mataura rubatsiro rwamunogona kuda kuti mwana wenyu aite zvakanaka, utano hwake hudzoke pahwanga huri. Inini rubatsiro rwandandichingoda nderwekuti ndanchingokumbira kuti dai ndawana mari Mavis, kana kuti Mavis dai angorapwa nekuitwa ma-x-ray nemasikani ndione kuti haana kukuvara here. Kana arapwa ndikaona kuti haana kukuvara, Mavis ndaizokumbira kuti Mavis form 4 anga akanyora zvake but akafoira, saka ndaikumbira kuti dai agona kuti aienda kuchikoro ndokushungudza ndandinadzo, kana kuti aiwana hake kosi yekuti anoita. Because inini shure yangu ndaidogara chingomudza kuti Mavis shure yangu ndeyekuti ndinoda kuti vananguka mumwe nomwe ave nechinhu chaanoita mangwana, nekuti hamuna mutariri. Anongova mutariri wenyu ndini mai venyu. Mbuya hamusisina, mai vababa, sekuru hakuchisina, baba hakuchisina. Saka hamuna mwe munhu mutariri wekuti achazokutarisai muupenyu hwenyu. Iye ane vaning'ina futi ane vaning'ina vangani? Mavis ane vaning'ina 2. Okay, vakura sei? Tracy ari kusvitsa 9 years this month. Ropafadzo ane 3 years. Okay. Ndo ma-siblings ake mukungu zvaro. Alright. Tinotenda mama, maybe mune mashoko amuroda kusiyira kumhuri yeZimbabwe maererano nemhosva dzakaita seidzi dzinoparwa nevana vechidiki
dzimwe dzenguva vanogona kunge vakauraya munhu zvisingazoiti zvakanaka. Ameno mashoko amuda kupa kumhuri yeZimbabwe maererano nekuchiitiko chakadai nemararamiro akadai ane violence mukati? Inini ndinoda kuti kumhuri yeZimbabwe, chekutanga munhu mumwe nemumwe ngaazive mutemo wenyika, nekuti ukanga usingazive mutemo wenyika, nyaya ikange yaitika sechiitiko chayazoita inomutsa ruvengo, waakuita kunge iwewe ndiwatadza kana wapara mhosva. Saka kwaziya mutemo ukarega kuisa mutemo mumaoko mako, zvinhu zvakanaka zvinoita kuti ugosununguka mukurarama. Jeri hachisi chinhu chekutamba nacho. Tisambova takanyengerana kuti kumapurisa kwekwe hakuna zvakunoitwa. Vanoita basa ravo vanhu vaya. Ende chimwe chinhu chandinokurudzira kumadzimai akaita kunge ini, hasha hadzivaki. Kuziva Mwari chinhu chakanaka. Chinonzi kuziva Mwari chinodzora hama dzangu. Inini pandiri panapa ndiri munhu wekuti ndine hasha zvokuti ndafunga vanhu vese pakaitika chiitiko ichi vakatoti paanosvika ameno, but nekuda kwekuziva Mwari nekudzorwa ndakauya ndakatyoka zvazvisingatarisiri vanhu vese. Saka ndinongoti kumhuri yeZimbabwe, hama dzangu, kutadzirana kuri kuvanhu ende kuregererana kuriko. Tisapare mhosva nebwoni ende zano furirwa uine rako, nekuti ukangofurirwa uchinge uri munhu wekuti manhasi unongonzi ita ichi woita, mumwe musi unopikira jeri mhosva dzevamwe. Saka ndo mashoko andiroda angu kusiyira mhuri yeZimbabwe. Aiwa, tinotenda Mai Mavy. Tinoziva idambudziko rekuti madzimai, munhu wemudzimai abate umwe mudzimai wemazera mamwe chete iyayo nenzira yakadaro, zvinodegrada unhu hwemunhu. Kukumura kuhanzu dzekuti dzionekwe nenyika yese zvinodegrada unhu hwemunhu. Uyezve ndine urombo nechiitiko ichi. Ndinoziva kuti sezvo nyaya iri kumapurisa, vachaita sebasa ravo vairitewo nemazvo, zvinoita kuti avo vanoita mhosva dzakaita seidzi vange vachidzidza chidzidzo kubva kune chiitiko ichi. Ameno kana mune mamwe mashoko amuda kungotaurawo ndizvozvo zvandaida kungotaura ndizvozvo. Vadiwa vatariri, inyaya inosuwisa yatiri kunzwa pano naMai vaMavy. Inyaya inosuwisa chiitiko chakaitika kwaari, chinosuwisa uyezve chinodzikisira unhu hwemunhukadzi, kuti ange achionekwa nepasi rose munhu akashama achirohwa nenzira isakarurama. Ndiyo nyaya yatanga tinayo nhasi uno kuti muionewo. Ndinoziva kuti kunze uko kune vanobatsira, kune vanokwanisa vana chiremba, vana mazvikokota nevamwe vanogona kubatsira mhuri iyi kuti mwana uyu awane kubatsirwa pakurapwa, atariswe, aongororwe kuti hapana here zvimwe zvinenge zvakakanganisika pamuviri pake. Tinoziva kuti senguva dzese munogara muchibatsira, tinokumbira kuti muzovabata panhamba dzatiri kuisa pascreen panapa. Anokuonekai ndiSimba Rashevo Kazvidza, ndichitenderawo Daniel Kachere akabata kamera yedu. Tosangana mune zvimwe zvinguva.